akabata kurowa habatiki uyezve sapoti munhu yakabhana kana ini wacho handisapoti tiri wakadzi wairi ini kuti handiono semukadzi hapana saka ini ndati hangu handichada zvemusha wacho nekuti ndosvika pakufa kuti ndizouya kumba kuvabereki wangu ndokunga ndakarowa zvokuti handaikwanisa ndakasvika pakuenda panext door ndakadirwa mvura ndisingakwanisi kana kufamba pane kamutepe kakadai so hozi nande ndine huri kuika huri kuti ndinongokaenzanisa nekamutepe mfunga akandirowa nokuti pandakauya kumba meso mama kazvimba ndisingatombokwanisa gumbo musoro ndisingakwanisi achitaura ndikati kwemimi chamunondirovera munondiroverei iri nhau yekuti akashanda mari yake iri $7 ndobva auya nemari ina akandipa $5 amainini akavapa $2 ndobva ati pa$5.05 imimi mochiona kuti amainini wenyu mowapa mari shuwa ndakabva ndachinja mari iyi ndobva ndavapa $1 amainini wayo ndokavapashedza mbani nyasha zvikanzi uyai kuno ndobva wauya zvikanzi ndapiwa chi kamari yamanditi ndipiwe ndapiwa $1 awa ndobva wandibvunza kuti mawapa $1 koimwe mari iri kupi ndikati mari ipi imi makanditi pamari ichinja imuwande kuti munowapa mari inini $1 ndorandakwanisa $1 ndawana kuti ndo mari yaunokwanisa ita sei 1 ndobva zvanzi budisai imwe 50 cents yasara ndikati ini 50 cents handini mari ndashandisa zvanziwa zoshandisa mari sei mari isiri yavo indakakuti ipambi yako mari ndikati inini mari handisisina mari ndashandisa kuti mhuri dzako dziwane chikafu nekuti iwewe haungafanira kutishiyanisa mari yakafanana inini ndine vana vatatu iye ane mwana 1 saka ndatoona kuti zviri nani tibvise mari shuwa akabva uye panga nditi ndaiwasha ndobva ngosvika pangonditi mupamba ndikandikabvunza kuti shuwa mungandirovere 50 cents dei zvainzi mari iyi ndaishandisa ndichidya ini zviri nani mainzi kutodzako ndodzikurarama akafika kuti iwewe wanyanya ndiri kusapota munhu ende shuwa ndiri kuenda kumari icho tichiti ndishingirire kuti wana wangu wadyi kuti mwana aende kuchikoro ndiri kushingirira kuti ndiende kumari icho mwana wangu ari murume wangu uripo asi zvese zvauzvioni iwe nhasi wogumbukira 50 cents ndoungandiroverere ashuwa akasvika pakutaura zvaanoda zvikanzi pakauyawo mamai zvikanzi nhaini amainini wangu wanga wakamira shuwa nhaini baba imi komukurovere mukadzi zvikanzi mukadzi iye hanzwisisa ntaura zvaanoda stereti saka ndaumbonyatsomurowa kana ane kwaari kuenda kunoripota ngaaende ndinonyatsokuti ndakamurowa ndakamuisa chiwangu woenda kwaanoripota kuti nyaya yake iwane umbowo amai woshuwa akatotanga kuda kutaurwa mashoko akabva wabuda bvonda mumba kwavo vapinda mumba zvikanzi uyai kuno ndikada handisukwanisa shuwa akaita kundisimudza panga ndakagara vapinda mumba kwavhara dhoo rake vatora chibhemba chake vabuda panze vanotyora futi shamu yake vapinda mumba zvikanzi iwe da kuti unyatsondiudza nhasi da unyatsombokudiscipline ndikati inini musandirove zvenyu ende musandikuwadze mundiroera mahara kana musisandida panapa zvitori nani mundiendese kumba kuvabereki wangu panoti inini ndiende kumba kwedu chachituni zvitori nani mundiudze chokwadi zvikanzi da kutoti uzoenda kumba kwenyu ikoko watova chituni shuwakabva uya abva kutotanga kutaura chindinongedzera pangandii ndobva abuda panze ndobva apinda mba mama inini memuti ndobva ndakabva ndabuda panze ndakagara panze shuwa vana wangu navanga wasipo ndakange ndawatuma patete wavo unotsvaga uyu wakabva uya ndakatorara ndisingatokwanisa ndikati vana wangu ndaita sei ndarowa inini panapa handisi kugara ndikuenda kugumba kwedu vatomira mba zvikanzi rongedza hembe dzako ubve panapa shuwa ndakapinda mba ndakutanga kurongedza hembe dzangu zvikanzi uri kurongedza hembe uda kuenda kupi ndaenda kumba kwedu
ndikanzikana uchienda kumba kwenyu wana wangu si apa makawapweza ende kumba kwenyu ikoko ndoda kuti hama dzako dzizofonerwa tichachitura ndikati inini kuti ndigare panapa chiri chichikoma nyaya iko ndeyadrisa izozo Dzimwe wangu nini nyaya kutaura kuti svike pasvitso iyoyo ifunga zuva rekutanga isusu taigara kumimba chokuti kana mako takawana kwokugara kuno kwagonyera kuno ifunga tiri kumimba chokuti tikataura tikati isusu madzimai kwatiri kuenda uku hamedu imwe chete shamwari inototamba naini imwe chete saka kwatiri kuenda uku zvokuti mufambe kumaraini kwete kwete ngatigare papi pamba kwedu shuwa takatama taura tikagara Abia mukatanga kumba maraini ndakabvunza funga rimwe zuva racho wakasvika pamberi pastage ndakabvunza ndakati ko madzimai musvika nguva dzodzi ndikatobva ndikoti manga muri kupi zvanzi ndanga ndiri kwatete kubhizimisi asi ndinofamba madhimei ainoda sechikanya zvadari funga ndikazoenda kuministry vangu asipo ngatopetuko ndikatodzoka ndikati ko madzimai mandinyepera vanuti manga muri kuministry kwatete kokunyekunyepa munedire sorry ndikada sei tagara wabia mwe kuti wadzoro kumbura kumara niwe mwe awana kwasedzera kuti hapo ndifunga ndikazozana ndapedza kupesa folder ine ndikatouya kumba ndikazosvika kumba ndikazodara funga ndapata umwe wani ndakuda kuti madzimai ndikati madzimai imi nyaya yangu ndakaifamba mai aina kunaka saka aidzo nguva wakabvabuda wakabvaenda wazuka mangwana useni mangwana nyakabisa kuti mane wakuseni wakabvasvika kwabvunza kuti muchii tikanetsa ndikatawa nyakabisa kana kabva nyanyakanetsa nyaya iri konze kuti daionesa dzimai kuti adzimai nyaya kufamba maraini ainonaka maraini inotika makuru adzimai amba usosiyana nyaya ichi watanga kuti uganya akapisa nama ichokwadi zvadziye chokwadi hapana kurudzira zvokuita vanhu panapa zvakanzi nanyakapisa saka imimi maabere shamwari kuisa pamwe penifunda murume wenyu ava ndo pakati inini ndakafunga muntu tese ndiende makwedu ndikati imimi nyaya munoramba kwenyu inyaya yekuti mimi ndataura kuti musende kumaraini here hauna kwasandipindura ndikateka naiti nyoya yacho iyoyo aiwa inoda sei aina kuipa ndikakodzera kuti ndine neni kuna tete kusvika kuna tete kutora chi nyaya yedu ava hazvinozokwanisa kuzouya kwatete tikabvenda kuna tikabva nyaya yapera ifunga kumanheru tadzoka kumanheru tatopedza kuita basa retopoti ndikapinda mumba ndikarara ifunga ameninovaiseka tuni avakabva vabuda mumba mangwana kwati pane nyasha ndo zvamuri kuita bo zvoita sei zvoda nochadzoka ndikabvunza ndikuenda kupiko chichaitika zvanzi handichadzoka akabuda kaenda kwanga kwabadzoka pane nyasha vaipo ndaenda shunda ndagara pasi ngati amatiko madzimai ifunga amai avo shoko vakatanga kutaura vakataura kuti mimi muri nyoka panapa muri honi ibvai munhu hamuite sei hamufunge ndimukutipesanisa panapa ndifunga ndikabvunza kuti madzimai kwene chandakupesanisa ichii ingwani mandikasadza renyu apa mukati kagara vamene vandikasadzira kuti kagara kuti katanga kuita chi sasa kochamuda hunye chandakupesanisa ichii tamutukira ifunga pakaitika noise ifunga muvakidzana wanga ariko akatouya akatoti chii chikunetsa ndikabvunza ndimashoko atara amai avo tendura hunye chandisikuziva ndibachirewa ndese handitsanangurira aiwa kuenda panext minutes wamubulaya vanhu kuenda panext vandiruwashuwa ndakabona ndinoongozva kuti mazuvano hazvibvumirwa kuti munoyeka kana mukadzi ave nemurume unomboziva wakambozizwawo saka kuti udimaaa hamukadzi wangu ndomutumiraregera isinganiyo aikanekutana nombe mukadzi wangu mukadzi wangu nombe ichaishika umudzi mukadzi wangu madzimai ndokumiraregera panoenda kuchai ndinokudai inhangu ndatoona kuti
ndakaramba ndichishingira nokuti vandabvira kurefu ndofunga amwene wangu chaiwo wakasvika takambonetsana kuti ndikasvika pakaenda kupolisi kumadzivi ndarohwa futi ndobva ndaenda kuna amwene wangu akanditi nyaya dzenyidzi pandabvira pareba taisemani ndakaya kunokupfuura mwana wangu arikubva atotanga ende tinotakanetsana mai wangu amwene wangu akaya kunobasa vanotanga kutotukirira kutosiya kwandiri vakutonobatisa kuna amwene wangu ndobva ndaenda kumadzivi ndobva wanditi ana wenyi regeti tese endai munotora murume wenyu muuye tikuenzanisei shuwa tsamba yakabva yauya ndobva wapihwa tsamba iyi ndakarara kuseni wakabva wauya zvikanzi iwe ukaenda kupolisi handiti ukaenda kunomhangara uchitwa kuona ndakati ini kupolisi handakuenda ndichi musungu asi ndakaenda kunoti ndienzaniswe nekuti kurowa wanyanya ndikanzi ndara kuti kurowa futi uende kupolisi ikoko ende waenda kumadziva ikoko ukabva ikoko uye panapa urongedze hembe dzako uende kumba kuendesa kuona vanhu ndikabva ndaenda kumba kwatezvarangu ndikasvika ndikati ndomashuka ndataurwa nabani shuwa wakauya ndobva wati saka ipapo pauri kuenda ipapo ndopaurikupotera iwe shuwa wakabva watanga kutonetsana namwene wangu wakabva watotanga kurorodza demo zvikanzikana zviri izvozvo ndada kutokutema imesi shuwa mwene wangu wakasvika pakuti iwe wanyanya ndada kuti uteme nyini uyu mwana waridzisa mutemi unoita ngozi tema nyini amai vako mwana waridzisi akadaro kana zvanetsa ndakuchenda naye ndini kupolisi madzivo nekuti wanetsa saka inini nguva zhinji apani nguva zhinji ndekungogara chirowa handichatozivi saka ndatoti ndokunga ndakatomborohwa kuti ndakatotadza kufamba ndokunga ndakatofonera amai vangu ndakati amai kunoku ndo zvandaita chatinopesana chisinyadza chinoitika mabata madzimai angu tikada kuti taure tinomukupenisu adzimai angu anokuda vanhu kutanga kutaura vachibira even tinongoza chizotaura tindorova ndotovabata kuti madzimai angu taramira haiti kuti mutaure mukana wetaura timupe aiwa shuwa kuno wako mukukuru waka ndaibva wabati pari munhu wakazei kuti ivo vanguva zvezvivasanengeda ichokwadi aiwa ndosimba sera aiwa 29 nyaya wakuza kusenyere kurowa naitongota zvinozvirumenuzanokovasere urugwana varumedu yavo nore mari tinotambazarenjo uravakadzi nzeve ukabhadhare wari masekodya kadikiri ukabhadhare isine munhu wandiuro kana kuti ruwa nochitebva mweya ende kuti zvadayananakamabuya wafara kuti achimombe dzeve iyo achimombe sakunda kufa mukana kwandiwa nakazobvira tarimubhadhanei aina kutsvagira ini kutsvagira mufarisi wangu kutaura nezvakaungata ngani warwakanga kaunozi akuisiye mbudzi nari shama ikenge mbudzi yako mise nari hadzi manzo ndati mukadzi unomudei nomudii mukadzi wangu unomuri naye ndati unomudi handisirisi rudo muchini ndatoita mukadzi wangu
irizi nekuti ndine muri naye chinhu chanoti amukadzi wangu rudo rwanondipa gadinyarare tiona vasekerera kwewe unombei shamu nerudere unomweyo mingani mweya wangu mumwe chete chiyozi ichisikera zvakusoi chinonzi rudo kati andinoziva inini pakuronga kwedu patinenge chiita chipana chinotanga nekuga aiwa maarrangements zvasiyana yautaende toarrange akutaa zvekuronga ita zverudo chinozi rudo hautaziva rudo zvinonzi rudo harurovi rudo harurai rudo harurove andizvozi zvine pane zvinhu zvese kutozaa definition yerudo apo yetu nakadzirei saka nditodza kuzivisa kuti andizerudero ena unotsvaga mwoyo wako first ositera mwana uyu nechivana andozandaa chakozi zvibvudzi kuti wakarara mangwana makuseni ndizvo izvezvo zvausina mukadzi wokurara naye rudo hauna wokuchinjanisa nhasi ndowausika rudo kuti rudo ruzei yatinotomorara nhasi ufunga uchiti chinonzi rudo wakachigona mbudzi ndakuchaja nhatu dzekura kwaita katatu asotera mukadzi achivana anozaa uno musango wechinonzi kuita hanzi notsike utonanga pamutobati unezipetirate zvakawanda respect unovere mwana wako iwe unozwa here unorohwa naye hapana norohwa akagadzisa chii nokuti wakakuwa kuti mukadzi wangu akagadzisa kuti unozoita sei kana kurova 1 2 3 zvichiramba kugadzisa ndosaka wauya pano manje vanhu mukuzinga uzoita kuteerera mukadzi wako pachivanhu koza kuti musoko wako kuteerera mukadzi kuna ambuya naateza vatatuturwa misoko dzavo apa vambudzana zvesembudzeri nemumwe ngani 7 kuzveneka vaimagiromai ungaone magiromai unotengeseri misendofika mukadzi wako kusese kuti akadzi kunza wakuaaidzi nekuti nomucheta mwana zimuudza chakanakira kuya kwauri nechakaitira kuya kwauri obvesi yatokoga chakaitira kuya kwauri yokurova kuti ndikari yake maoko aya asingadi kushanda ndakurova chindiregerera cheni urambasisai uende uri maoko ende tenga mawindani amazwisana yapasinyana manzi mbatara kuomene yapasinyana